Vanhu kadzi ngatisiyei bonyora. Ngatisiyei bonyora. Ratinomboti bonyora racho chiko. Chiko chinombonzi bonyora kuvakadzi. Because vazhinji venyu muri kuita bonyora. But musiri kuzviisa pa group rekuti kwanzi ndingatonzi ndiri kubonyora. Kubonyora kwaunenge uchiita ikoko. Kana uchiona kuti iwewe panguva yebonde pepe uri munhu wewe anorabha ega, anozvirabha ega chibhinzi kuti atunde. Uri kubonyora. Uri munhu akajaira kubonyora. And pakadaro ipapo unofunga kuti muti murume anga kutundisa here ne blambi yake. Haambofa akakutundisa because blambi yake yatosiyana neruoko rwako iwewe. And kana ukaona murume wako ada kukurabharabha chibinzi chicho unotonzwengesa uchitomubvisa ruoko rwake uchitoda kuzviita iwewe wega nokuti ndo zvawakajaira every day. Unotobonyora uri munhu akatojaira chibonyora iroro. Iwe unonzwa sei? Unonzwa sei nae ladies uchiti panguva yebonde pepe pamune muchita bonde nemurume wako muri pakufadzana pepe ona murume wako ari kuburitsa nhengo yake obva atanga pa time yaanenge akuda kutunda pepe oburitsa nhengo yake otanga kuikweshe kweshe kuirabharabharabha semunhu ari kubonyora obva atunda zvake unonzwa sei? Unonzwa sei? Handi unotozviudza kuti hai pamwe handisi kumunakira pamwe hanakirwe nekutundira mandiri kuti unosara uine mubvunzo dzakawandisa. Saka imimi vamwe vakadzi chiri kuzoita kuti munge muchifunga kuti varume murume wangu ini haambonditundisi hamurume wangu ini ndofunga haagone bonde haiwa akasiyana nanhengo iyo aizombondidai. Inyaya yekuti wakazvijaidza kuzvirabha chibhinzi chako. Wakazvijaidza. Kana uri munhu anofarira kurabhwa chibhinzi udza murume wako apatachi kurabha iye nemaoko ake noti iwewe wega kuzviita wega uri kutobonyora. Haumbotundi, haumbofoka nakirwa neblambi. Handi tisaka toti siyai bonyora kuti muwane kutundiswa nevarume venyu, rabwa nemurume wako, kwete kutoti wega, panguva yekuti wakuda kuuya pepai, wakutomboita kunge uchatoisundudzira uko blambi yei, wakuita kuzvikwesha kwesha chibhinzi chako kuzvirabha rabha. Ibonyora iroro, rega bonyora unakirwe neblambi.